kusangana na zvakare tichikukwazisa ine mufaro pachano yenyu ye Hot News 24 tichitarisa manzwi ataurwa nava Nelson Chamisa muzvara nhasi avo va Nelson Chamisa vataura vakati vamunangagwa vaita zvavo inauguration yavo asi pachokwadi vari kuzviziva kuti havana kuhwina uye mwoyo wavo hauna kugadzikana zvavaita izvi ndo rinonzi goka munyama va Munangagwa vaenderera mberi neinauguration asi kusauya kwaita mapresidents akawanda emuAfrica kuinauguration yavamunangagwa kutadza kuuya kwavaita kunoratidza kuti vamunangagwa is illegitimate and zvinoratidza kuti vamunangagwa kwavari kuenda hapana zviri kutarisirwa kunzi manje manje SADC ichabuditsa statement rinotaura way forward maererano nesarudzo dzakaitwa muZimbabwe muno so far ndo pakamira Triple C vakamirira kuti SADC ichaburitsa zvipi ndo pavari kutemba napo ndo saka vasina kuenda kukoti nekuti vanotaura kuti koti sekuzivikanwa kwainoita yakakepchiwa kudhara neZANU-PF hapana pavaizoenda kukoti vakakwanisa kunge vachihwina maelections iwao ndo saka vasina kuenda kukoti vakamira neSADC kuti ndo ichapedza nyaya yedu yemuZimbabwe vachamisa vaenderera mberi vakati mabiko avaita nhasi kuNational Sports Stadium vanhu veZANU-PF vazvinyadzisa pasi rose zvinhu zvavainge vasingafaniri kuita nekuda kwokuti sarudzo hadzisati dzanyatsobuditswa uye hadzisati dzanyatsocheneswa kuti akahwina ndiani nekuda kwekubiridzira kwavakaita pasarudzo dzapfuura ndo mashoko abva kuna vachamisa asi kuZANU-PF vari kutaura kuti kumashoko enyadzi ari kutaurwa navanozo nchamisa vanozviziva kuti vakadyiwa maelections saka zvititadzise maprograms edu izvo zvita kutofokasa negrowth takufokasa neservice delivery kumaZimbabweans zvevanotaura vana vadiki vasingazive kwakabva nyika hatichateedzane navo tosiyana navo toenderera mberi nekuendesa nyika kumberi ndo zvataurwa na vakuru veZANU-PF.